ama message tinokanda kureminder handiti hapana chakamboipa handiti nekuti tinowandirwa dzimwe nguva tinokangana dzimwe nguva kana waiona message iwewe mutungamiriri wekuso kandira vamwe vazive kuti ndo zvinoitika handitika vazive kuti my deputy vakuti reminder zvakare ndinombokandira maseo leader ega asi pamwe pacho ndinombokandira madzimai ese kana yauya message ngaimwaiwe muvanhu handiti ifambe kuti basa redu rifambe zvakanaka. Hallelujah. Amen. Mazvita. Glory, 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 glory. Ini ndatonyora mudhayari mangu 2018 September. Zvavari kutaura zvokupfuura pawakamboita ndozvinoshowa progress handitika. Mwari wekudenga uchitiitira zvakanaka izuva rakanaka. Isu takutoziva kuti ndo panobva makomborero edu. Hallelujah. Vashandize ndokusiyira nguva mukana unomupfuurire mberi. Hallelujah. Mangwanani ano regai ndingokwazisa muranda waMwari Baba Joaquin. Amuzilikazi naachivhima muchaziva ati gore riya tichienda kuBulawayo South kuprovince kwavo tikazosiya chikafu chagadzirwa patafura tikati rwendo rurefu kudzoka tichazoya todya chikafu chedu baba. Vana baba nana mai chandasumukira pano hazvirei kuti baba mutya vaitadza kuzviita vaigona kuzviita is equally capable. Tinoda kuti tinamatire baba chiyangwa namai. Manzwa pavataura kuti pane zvanga zvichiitika pane zvandisingagoni kutaura ndiri pano hazvipi chimiro chakanaka. Pane zvimwe zvekuti even ndinewo handigoni kushare newe because of confidential issues, but it's quite bad. It's quite bad. Toda kuti tinamatire muranda waMwari. Kana maifunga kuti hama dzedu dziya dzakaenda kuIndia zvakapera, we are facing the same battle, but now it is within. Now it is within. So we want to pray to God. Mwari havanyadzisi uye Mwari vanorwira. Mwari vanorwira. Ndisati ndamboona insubordination inosvika pakadaro. Bishop Gwatidzo ndakazofunga vhesi yakataurwa iya kuna 1 Samuel chapter number 15 inoti disobedience yakafanana nechivi chewitchcraft. Ndakazozvibvuma kuti ichokwadi because pane pamwe pekuti our level as elders, I can't even kuna Pastor Manasseh pane handigoni kutaura mama words to him, but kuona munhu achizosvosvovera even kuna president of the church is too much and zvinotyisa. Saka ndiri kukumbira kereke kuti tisimuke tese. Tiri kuda kuti tinamate kuti Mwari ngavadzimure mafungo akusimuka. Mwari ngavadzimure whatever zvakarongwa nevakaronga. Hatina zita remunhu, hatina watiri kunongedza, asi tiri kuti whoever ari kuronga against the leader of the church varipo iko zvino nekuti church ndo yakavasarudza 4 May. Saka kusvika vapedza basa ravo ngakushayiko munhu anoita zvekusumuka oita zvokuti push away the servant of God. Tinoda kuti kana tanamata ndichazokumbira Baba Joaquin is a great intercessor and munhu anonzwa Mwari. Is one of the people vanonamatira Baba Chiyangwa. Tinoda kuti tinamate tisimudze maoko edu tichaura kuti hondo dzose dzemashoko ezvinezvi kwatanga manipulation yekuti vanhu vakutanga futi kufamba kumasangano vachiraura vanhu vachitaurira vanhu zvakaididi
ndaichitaura naelda Mashemedzeva achiti kuchiko chatakuona ichi ndikati ndiyo zvandaitaura zviya. Pana anotenderana neni kuti tinamate? Ngatisimudzei maoko tinamate kuna Mwari wokudenga. Shakatama yakate lera sobade kamando rito toshia kamayanda terito bayaso dekate mando rito kayata tetema ndariata rikabaya sode katoto mandarayato asodekate ndarito murwiri waIsraeri asingakotsiri kana kuvata. Kereke ndenyu Mwari, kereke ndenyu Jesu. Ndimi makamisikidza utungamiri, ndimi makamisikidza muranda wenyu. Baba chiyangwa Mwari munovaziva nekufamba kwavo kubva vachitanga kupinda mubasa nepavariko zvino Mwari. 3 Mei nyika ino yakamira pamufaro ikavasarudza kuti vatungamire kereke. Tino silence the voice of the devil. We silence the voice of the devil. We silence the voice of the devil. Mafungu every storm iri kusumukira muranda wa Mwari. Mafungu ese ari kusumukira muranda wa Mwari. Peace be still. Peace be still. Kataba sakate. Kuna Mwari kudenga anochengeta. Mwari kana vapa munhu basa vanomuchengetera basa iroro. Mwari kana vapa munhu basa ravo vanomurwira muofisi iyo.